muri Zimbabwe aiwa hopo chimono anovhura hombe aiwa otaura mashoko ekuti aiwa Minister Nick Mangwana havana kunzwisisa zvakataurwa neUnited States panhau yemasanctions akawedzerwa panyika yeZimbabwe. Aiwa muri Zimbabwe hatisati tamboona hombe yakadai so nekuti ona kuti vane ZANU-PF vanopembera apo vawedzerwa kuizwa masanctions. Muri Zimbabwe ane mashoko akataurwa nahopo chimono ada kuti munzwe sadapinda mashoko aya. Aiwa ndokurudzirai wasubscriber wolike wotina on the bell icon. Tambochana mabdetsa ndokupa pano pa ZM News Live. Noti hopo chimono anosvika achino reply post yakapostwa na Nick Mangwana apo pa congratulate kuti aiwa vawedzerwa sanction akanga vaisiwa. Saka hopo chimono anonyora achiti sadly the spokesperson of the Zimbabwean government Nick Mangwana didn't understand what happened today. The sanctions that have been imposed today are much tougher than what was there. There is no policy vindication here, Nick Mangwana. The whole top leadership has been declared corrupt. Things will be harder for them to transact. They won't even be able to buy any property in South Africa because everything is done through banking system. Ndo mashoko yanotagwa nahopo chimono achiti aiwa Nick Mangwana haana kunzwisisa zvakataurwa neUnited States. Saka tinoona kuti vanhu vakawanda vanga vari interested panyaya iyi. Aiwa muri Zimbabwe ndotoona kuti vanhu vanobva vauya vachitoisa mafungiro avo. Pane mumwe anyora vachiti in light of this, would the other SADC leadership want to associate with a president labeled as corrupt by the USA? Ndo mashoko anoita chiti saka mamwe maSADC leadership achada kuassociate namnangagwa here anzi ari corrupt. Vamwe vachiti Daddy Hope, you are asking too much from Nick. The guy is a nurse by profession, maybe a care worker, even laugh out loudly. Ndo mashoko anoitaurwa nemumwe munhu achiti aiwa muri kuwanza ma-questions paari noti haangatombonzwisisi. Mwane achiti how are they tougher when they do not affect state companies or entities? It is however sad and backward that US would sanction a sitting head of state. Vamwe vachiti ko kuDubai vanotenga here. Muri Zimbabwe ndo mashoko anobuda achitaurwa nevanhu vachiti aiwa Nick Mangwana haana kunzwisisa ma-provisions aitaurwa neUSA pamusoro pema-sanctions yakaisa paZimbabwe. Muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu, pinda mucomment section medu, musangana kusubscribe, kulike, panotina on the bell icon. Tambochana mabdetsa ndokupa pano pa ZM News Live.